muzukuru wangu. Nyaya dzandinadzo mangwana pachirongwa muri yeZimbabwe ndine nyaya yandinayo. Nyaya iyi yakaitika kunzvimbo inonzi iyo Mutoko. Zvairikwa Mutoko nyaya yakamira yakadai o. Baba vakaroora mukadzi wavo vachibva vaita vana vanokwana kuita iwo 6 batanhatu. Vaita vana vanokwana kuita 6 muri yeZimbabwe. Baba iko zvinezvi vakafa. Vafa kudaro yakasvika nguva yekunzi pane nhaka dzinofanira kuti dzigoverwe vana kana kuti muri nehama kusanganisira namai vacho kuti vachasara vachiita sei. Inzwa muri yeZimbabwe yakwana nguva yekuti vakuda kugova nhaka. Vamwe vana vakagara pasi ndokutanga kurwisa second born anove mukomana atoriwo nevana vanokwana kuita vana mumba make. Nokuti akaita vana nokuti akaita ari matwins akatakura mimba 2 but dzine vana 4 nokuti anga ari matwins. Vakamurwisa munhu uyu anga apiwa chigayo achinzi chigayo icho haachitori chigayo haasiwani nokuti iye haasi werudzi rwedu. Baba vasati vafa ndo vakadzidzisa mwana uyu nhumbu yakatakurwa namai yakatakura vana ava ende mwana uyu akaturiswa chitupa nababa vakafa sokuturiswa kwakaitwa vamwe. Baba kwese kwavakaenda vanoti ndine vana 6 vachisanganisira mukomana uyu. Muzvikarangane zvinoitwa zvose zvinoitwa asi mwana uyu iriyo number 2 zita nesene muzvese zvakaturiswa nababa ava. Asi vamwe vana varamba kuti mwana uyu apiwe nhaka vachiti hausi wepano hausi werudzi rwedu but akaturiswa birth certificate chitupa zvese uye zvese ndianayo yakatotemwa. Baba ava ndo vakatoenda kunobvisa imwe mari yokuti mwanakomana uyu aroore vari vapenyu. Asi nhasi pavafa vamwe vana vari kuramba vachiti izvo haukwanisi kuwana pfuma yepano nokuti hausi wepano. Ndakaita rombo rakanaka muri yeZimbabwe kuita tsvakurudzo zviri pamutemo. Ndokubva ndataura naamai vanova amai vepamba vane murume akafa vane vana ava vane vana 5 ava uyezve vana mwana uyu ari kunzi izvo haasi mwana wepano. Nai mama ndimi here mune mwana uyu ari kurambwa pano zvikanzi hongu. Tinozviziva kuti munhu anoita mwana nemurume waanoda. Baba vafa ava baba vanove baba vevamwe vana 5 ava ndo baba here vamakaita vana mwana uyu naye amai vanoti hongu. Kwawai vamwe vana vachiramba kuti asapiwe nhaka asi wepano vanoti handizivi. Zvino mwanakomana uyu ati bhosvo ndiisire nyaya yekunyika ndibatsirike ndisati ndatonga ndega nokuti ndakashanda ndiri second born. Vamwe vese vana vakazouya kumashure ava ndini ndashanda pamba apa ndini ndaenda kumunda ndini ndaitumwa semwanakomana mukuru ndichisevenzawo sevamwe. Nhasi uno vakura ndo vakubata matemo vakubata tsvimbo vachiti handifane kuwana panapa kuti handisi mwana wepano. Ndoita sei? Zvandakwanisa kuziva ndezvandakwanisa kufunga panguva ino ndezvekuti izvo ndigoenda kumapurisa ndonoripota asi ndiri kunoripota ndichiti ndiri kubirwa. Sechi ndichiti ndiri kubirwa nokuti ndiri mwana wepano ndakatoreswa birth certificate pano ndakakurira pano ndaichengetawo vana ava ndichienda navo kuchikoro ndichitumwa basa rokuita ndichienda kumunda vasati vakura ndinda vachengeta nezvimwe zvakadaro daro ndiri pano pamba nokuti ndaiziva kuti ndiri mwana wepano. Wacho wakandisiya pano anambogara anditi hausi wepano. Nhasi vasara vacho vari kunditi havasi wepano vari kuramba kuti nditore zvasiyiwa nababa vacho vakati ndiri mwana wavo. Saka ndakunoripota kuti inini ndabirwa nevamwe vana asi ndisati ndaenda. Zimbabwe ndibatsirei. Ndoita sei? Ndati ndoita sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe ndinoti waWashington bukomarimira baba Isabel munoziva takabada tiri mukati mapa chimboti mukateerera mangwana paNational FM ZBC National FM munonzwa chinenge chiripo. Ngatibatsiranei kubva nhasi tinzwe kuti chakamira sei uyezve chichafamba sei. Tatenda ndinoti happy new year makorokoto kupinda mugweredzwa 2023 tiri tese. Ndinovemba tichapinda tese ndinovemba tichafamba tese ndinovemba tichapedza gore tese nezita raJesu. Paka tatenda.